Ngoma Lakmosami muri kupomerwa mhosva yekudanana nemukadzi watichaona casting. Nebvume here mhosva yenyu hongu kana kwete? Kwete. Meiramba. Unogona kutsanangura mhosva chamwari yauri kupomera tichaona. Yeah. Ndiri kupomera Lekmo. Pamusoro ichakani. Uyu kana ndichimuona munin'ina wangu ndakaroora nemukoma wake. Saka matambiro avaita pafoni naMai Nyasha. Kekutanga WhatsApp Wati munin'ina wako pakudii? Pakuti ndakaroora nemukoma wake. Mukoma wake bamunini wako ndizvo? Aiwa bamukuru. Akaroora mudzimai mukuru. Yes. Kumhuri yemudzimai wako. Okay, ndaibata. Saka zvadaro vai WhatsApp kusvika 12 o'clock. Saka uripo musi wandazowarara message ndo pandakamuka message ndo padzakapindawo mani. Tinzwe message yacho iri kuti imbonditumira pike pendi yako yawakapfeka chichi. Ndo pandakazomuna ndakati ashanobva tatomutsa munhu wacho ndikati iwe ona message dzako dzawangochichata idzi. Akati no pamwe message yarasika. Bamunini haungambotumiri kudaro. Andofunga pakaita hondo phone inobva yapika ngatosiya phone yako yakapwanyika yacho Airtel P38. Ndobva ndairoera kumadziro neAsha. Takanselana zvikadi zvikapera. Kechi2 akaipwanya ndiwe ndini kwete mukadzi. Kwete mukadzi mukati evidence yato kumadziro. Saka Asha dzangu dzakatoperera kumadziro. Ndobva zvapera. Kechi2 foni yaiti ikapinda yaliki aifamba pamwe pano nekumba kwenyu achidaira foni kwete kutsvaga network. Zvinoitika mazuva ese. Zvinoitika mazuva pane network yakasimba kwete kutsvagiridza. Asaifamba achidaira foni. Achidaira foni yaenda ukoko. Inenge iri yaTecmo. Yes. Ini ndozodzoka ndoti ko ndiana ngochifona kana ndachifona nabamuniki. Ndofunga zvakaitika kwenguva yakareba. Saka uripo musi wandazoti nhasi inoenda paseri pekitchen nobva ndaenda nehoseriwo nobva ndanzva vari kuchata papa. Ndikati uri kuchata nobva ati teki kutiza nefoni. Nobva kwira gomo nobva anodhailita ndikati ndiri kudzida nhamba idzodzo. Sho pakaita nharo nobva yauya futi nobva ndairovera futi pasi. Dzatuka. Saka here comes now zvaitika parezvino. Idzi nobva pandakapwanya foni nobva takanselana tikati nhamba dzaliku mufoni hanchadzide. Because ana bamunini vakawanda varipo vanotaura neni varipo ana Mogeni ana Munetsi iyo bamukuru vanototaura ndiripo mukadzi isese nchitodairawo nchiti aripo mukadzi panapa so but uyaitiziwa nefoni dzake dzasingaite. Saka apa pandakaenda ku23 pane stand yangu yandakatenga ku23 ndakabva ndauya ndakaona nhamba dzakanzi Ameno. Nobva ndati idzi nhamba idzi dzakapinda nobva ndati idzi Ameno idzi. Ndikati Ameno nobva dzapinda. Saka pandakadzidaira dzakanzwa kuti halo nobva dzangoti halo nobva dzakatiwa. Nobva Mai Nyasha ndobva pane nhamba dzakanzi Ameno but ndadzitry kudzifonera back but dzaramba. Vakanzi nhamba idzi ndedzenyu pamakaenda uku makasiya pamunoenda kumabhawa uku. Inhamba dzenyu mimi dzamunoisa nekwana muri kumabhawa. Nobva ndati foni yenga iri yani ina Ameno. Ina Ameno isusu tine mafoni 2. Iyi ndeamai. Ndo amai ndio secretary vanenge vari pambanguva dzese. Saka ndingo ndenge ndiriyo wandouya vachizondiudza kuti foni ndingambofona kana pane message yamukuda wakati kona. Ameno ndobva afona. Ameno ndobva afona. Afona anobva ndadaira halo yakaitika several times kakawanda almost kana kuma 50 times. Ko wakadii kutora munhu ane izwi rechikadzi yakadaira Ameno? Apo pfungwa dzacho ndengoti trustworthy ndimwe notibata onda angoti secretary anga achita zvinhu zvake mushe. Saka pakazoitika era ndipekuti akaenda kugarden takari mabinzi kugarden akanokohwa ndaenda nokohwa mazuva ese ndobva ndati nhasi ndiri kuzoteera iyezoteera late. Saka ndo pakaita era ipapo idzi nhamba ndobva dzakapinda dzapinda nhamba dziya idzi nobva ndadzidaira nobva dzati halo nobva ndati Ameno uya
ndobva ndataya kukola futi bhegi nobva dzaramba ndobva ndakazoti nhasi kuita sapaiko ndobva ndakazoti ndikuendera chifu ndobva ndazodziti nhasi idzidzi ndoda kudzisecha ndione kuti ndiani ndobva ndakaita pauri kudzisecha ndobva ndaona ndilikmo ndakati likmo uyu munhu watakati asi kuda kumuona mufoni book auya haukama auya sei muno amen indobva ndakati ndobva ndaenda kugadheni kunokuwa ndofunga ndakaona vasadza masagawo maviri inobva ndatanga rangu asi vakazviona kuti mudhu nhasi dzakadi masamba akachakaja mukoni inobva waifema sendere aiwa nobva ndakohwa dzangu apikohwa akati handienda ndazadza 2 ndikati aiwa ndiri kuteera apo ndaiseta rangu nobva asvika nobva noona audio yacho necologue yatataura nani ameno ichiti yalo nobva yakata nobva ndaona zvadzimiwa zvese ini saka ndakaona kuti namba zvekudhilita ini maenda ndayangwarawo ndikati idzi namba idzi kai ndozodzishayiwa nobva ndadzinyorawo panze pandakanyora pandaizivawo saka ndadzoka ndofunga ndakaenda kubhawa nobva ndanomwa nobva ndauya kumba ndopa ndakatanga ndikati kwewo namba idzi waiti ndedzangu nguva dzese bhozi dzaiti dzikafona ka 222 zvandakaita namadha ndaitokandira foni kuti namba dzenyu dzadi dzakola idzi saka dzikangonzwa kuti halo dzobva dzadi dzakata saka nobva ndamuti iwe waiti namba ndedzangu idzi iwe uchiziva muridzi wadzo ndofunga makaita chibhengenene mumba mewo nobva abuda akanorara kumba kuna vasikana kune vana 3 room ndinobva enda kumba kuti paspe varara nawo indarara ndega mangwana kuseri ndandaka aiwa kwandaivaka kukomarume hoko ndaivaka stand chetangi ndaenda ndikanovaka nobva ndadzoka nobva tarara iwa anga atamaka arara ane vafana kwevo nobva ndati pasina bota richajiki inobva ndati aiwa zvinei nobva ndadzokera futi mangwana kuti kwamarume hoko saka ndakapedza zuva ramwe dai nobva ndasvika mumba mwewo saka ndakurara ndega kai ndakasvika vanhu vachibika noisi vari mutsaka nemukicheni varimo saka imbwa dziripo dzinondiziva dzinondokura nobva ndasvika mumba mangu mweyo handinda ndega nobva ndarara kupi kumba kuya kuya beduru ndakarara kudaro havana kuziva kuti munhu auya apinda pai mumba dzafona futi nameno uyo afona futi abva kune vana kuya kumanje akuya mandiri manje zodairira foni iya manje ndobva yakadaironza alafi ona kasha foni dziadzi dzabatiwa saka kuramba kwakuita uchikolinya wakuita iri kutondikonzeresa zvataurwa zvakawanda mva ndati ndikamuka ndandambomwira futi ndikarimuka panapa aipapo ndakakunda zvamumwedzi kozi ndakaona ndikamuka panapa ndinouraya munhu kana weti chaindaitoita mune pahwindo kuti meseji dzidi tikologu inyaya yekuenderera mberi mangwana kuseniseni vafana vechikoro vachimuka vakatoshamisika vachiti kubaba makadzoka vetoti ndakarara kupi kubhawa nozi sometimes rikandikunda ringonorara kubhawa kana kwamunyai kana kupi vakati achifunga kuti makarara kupi bhawa ndakati ana ndirimo nyangwe paifona mai yangu vachiuya kubako ndakazvinzwa nobva ndatopinda mumba muya mavanga vari mukicheni wakakicheni wakurabini ndakati mama ndipewo foni ndinoda cologu nemaaudios pakaita basa kusvikira ndakarumiwa panapa ndida kutora foni svikira ndazoitora foni yeyo nobva tiza akaenda nanhasi aiwa ini nobva ndadzokera kwandaivaka kuya ndine foni kayai nobva foni ndaichajisa mumota ndofunga ndakakanganawo mota yangu musi wesatadhi nobva yarara kumota uko saka mangwana sandi paiva nebhora pamadhamu apo ndopa akauya nayo achiti casten tichman ndisasta wangu tichaona nobva titi sasta mangwana ndiri kuenda kukaroi mandi saka iyo kana waimbotaura zvokuti uda kutumira mukomana wako bhinzi ari kukwekwe kuchikoro ndikati ndine sagara ndoda kumutumira rebhinzi akati oraiti chiu mangwana uyo udi ouya naro apa ndikukwidze toenda tese shuwa ndakabva ndasiya ndamhaya kamwana kanga ripo pamba ndakasiya ndichivapa order kumba kuti ndoda sagara chirebhinzi shuwa vakadzipura apo nyaya iripo ini foni iyi ndapiwa ndadzokera kubhawa kupaground ameno apo angatsindirwa pa ini ndakatraya ndofunga almost 100 times kumufonera ndakatozofonera munetsi
musi wacho waita aripo kuchirungu ngati umuudze waya kuti achatemewa nedemo akaramba achita nyaya dzaari kuita. Nobva ndaenda kubhora, nobva ndanoona bhora rangu, nobva ndaenda kubhawa. Ndafunga ndakadzoka naVincent Maoneke kuma 1-1. Dzoka paya pamangwana ndikaenda futi kuGarowe. Nobva ndadzoka naye paya. Nobva ndaenda paya mumba manje mavangu ari nevana. Nobva mama apa toda kuti munhu anokonfesa. Ukakonfesa iwa ndinokukumbirira, ndinokuregerera. Ende shuwa akakonfesa kwandiri kuti shuwa liki ndaidana naye so mfoni kati koro bota racho so akati ayo angasati adi akambura bota racho. Wakati pari nani kana pakadaro. Ndikati asi ndandine almost certain about it. Uzi auzoziva. Nobva ndati iweyo nhamba chikola tikansele liki tiri tese. Nhamba dzingabuda sabude paya. Nobva ndati aiwa ini nobva ndaenda kuseri kwematombo kwandakanyora nhamba zezi. Nobva ndati nhamba idzi kola apa utaure nani naMeno. Ameno uya azichabatike. The number you dealt is not available at this moment. Iko kuna Ameno. Arara maiwa. Zakatovhariwa usina ichapinda ko unoika. This line nobva tavhurumutsana futi munobva buda. Usiku inobva ndaenda unorara kubedroom kwangu kweyako. Nobva adzoka kuvana vake nobva arara. Saka phone call yakazondimutsa kuma5. Yatichaona akuda kuti tiende kupi Karoi. Topanda kusota musikana Susan. Wewe nditakudzewo chibinzi dziri kurema. Nobva ndahafura sagariya nobva takura chimwe chafundo toka nditakura. Nobva takwidza. Nobva ndamwana akanimirira pa ground apo nobva ndakwira. Saka line iri ndanga ndatora kafoni zvese. Ndikati line ndinoda unorivhurisa futi kupi kuiconnect. Ende sure tasvika kuKaroi ndakaendesa binzi dzangu nebhazi. Nobva zaenda kukwekwe kundokwakare. Nobva ndaenda paiconnect paya nobva ndavatsanangurira issue. Vakati isusu kuti tikuvhurire line iri asina kuhana. Basi ukavhurirwa nezvaukaona nezvirimo zvacho unonouraya vanhu kumusha. Saka iwewe tanga waenda kumapurisa wozoenda kuna mambo. Ndo the way yandakaita kusvikira andadi ndasvika ndisati asvika kuno. Mangwana ndadzoka Sunday yayi ndamuona apomoka manje arongedza zvinhu zvake zvese. Paipa ndaenda kuKaroi kuno Mr. Beans dziyaizi ndaona akapomoka takura hembe dzake dzese aenda. Inobva ndarara. Mangwana kuseni ndakaona munyaya yasvika. Akati baba Nyasha kwanzi na ndara zvamakaita enda ine line chairo. Nobva ndatora ita handi nobva taenda batanogara dari redu apa. Tagara paya ndikati so ndozvikuitika Ameno ndo ari kuitisa nyaya dzacho dzise kutumba. Saka ukanzi foni yacho iri kupi? Nobva ndati foni ndasiya kumberi pachaja. Saka nobva dismissa dare riyai. Nguva dzataka dismissa dare rori ndichisvika kumba ndakanosvika foni yayo kusisina. Akaba Ameno kuti ndiani anoti kumba inobva yauya futi kumukadzi futi kunoko. Inobva ndati Susan anga achibva kuchikoro. Anga asvika inisa ndasvika. Ndikati Susan ndowatanga kusvika pano pamba ndione foni iwe. Uda kuendesa kuna mai vangu. Shwa ndakabata shamu nobva ndarova Susan. Ndikati Susan ndipe foni. Asi ndakatozoona kuti stage ndakurwa munhu. Deya nayo deya ndipa. Nobva ndarara. Mangwana kusense ndakamuka nobva ndamhanya paone pakanyika. Ndoroti anoenda nayo. Nobva ndawanda wamasora nditi ndoda kumuona kana akashinga nezuro pashamu dzandaimurova. Achishingirira kuti aende tisefoni. Anoitakura cheta kuenda nayo kupi kuchikoro. Nobva ndanomusvika ndakasvika pana mudhara gumbo so nobva ndikati sechei magumbo secha munhu uya ngoona asina foni. Nobva ndakwidza naye tikauya pamawarira. Tasvika pamawariri. Nobva ati ndakarohwa kumba shwangani anetsara purudzi kuzvimba ndakarohwa so. Vana mudhara maona kuti wakarohwa ichichi foni ukanzi foni yakauya nezuro. Ndiani akanoitora ndikati ndainyasha. Ndikati ko unaona $30 yanga iri kuseri kwefoni kwepochi kanzi handina. Inini handina. Ndikati aiwa mangu nemari yangu. Anobva ndadzokera kumba mangwana nobva ndamukira ndikaenda kupolisi. Ndikanomuripotera kuti akauya kumba akaba foni mangu nemari. Maibodzera mudzimai wenyu. Nobva daniwa kauya akati mari handina kuiona foni ndakanotora ndini. Kanzi aiwa
unlawful entry pamba pake hapasiri pamba pake kapa nditanga pomoka tisa ode akandisira kana mushonga munhu akadaro achatrustiki ubva ndabhadhariwa chi mari dzangu dzeche akabhadhira mukadzi uyu mari yacho manzotsananguro yese yaitika pane chamunopokana here pane zvakazvitsanangurwa nevavaitsanangura pokana iti okay pamusoro idare I think ndingati ini ndonzi link more kwete link more yakutora ndonzi link more link kwete link yakutora then Barbara manonzi mai wake ndimai guru wangu and kwakaroora mukoma wangu ani mudzimai akazoshaika kuti ndiwane nhamba dzavo inini igore rapera pakauya first born yamukoma wangu ani vanonzi kuchiyo anamai vakashaika achirwara chibva naye kuharare kwarogara nastep mother vacho vachiuya kuchirondo vakaenda naye kusambia kumutendere akaadmitwa 3 days ari kuikoko saka then pachienda mukoma nastep mother wemwana weyo vainga singakwanisi kubata chi masimulaini tovasenda nezvimutsikana muchida kudai sei batai uyu ari kusimusaiti achifona chi nemazambia line ndopandiwana nhamba dzavo 1 ndovandamira ndakada ndasefa nhamba dzedzi mufoni mangu should be last year kana singakanganisi kutanga kwegore here vachizobvunza kuta 3 days kuti zvakamira singati mwana asi kurwara nozanichi ani pamuviri ndovadata sei kanzi andaitikata manje ndozvakuda chi maresults kunana chiremba ndobvavadzoka chi stepmother yenichi mwana ndobvaenda ndovandamira communication sa challenge yandiri kuita ini pafoni yangu zvainoita inoti paino upgrade maapplications ayo dzimwe dzenguva unogona yakabvisa manames yakangusiya macontacts saka nhamba dzedza usinganyanyofona fona unogona kutadza zuva ndedzana saka ini ndakatanga musi wa29 July kandisingakanganisi yange yakabvisa some of the contacts machi names yakasiya chi manhamba asi nhamba dzaindaiziva dzedzi ndakaita sei ndakaita resave ndasvika pane idzodzo for sure nonga dzadziri kumapast 8 makuseni ndakafona nhamba idzodzo but ndandiri pabridge tichitoenda kubasa paiva nemhepo yekufufudza nezematracks kandisinganga mapast 8 makuseni ndovandati halo for 20-30 minutes ndasinganzwanani kuti yangati network here kana kuti imhepo ipapo for sure mota ndaimhanyira kuti ndinoita mapepa ayo yakandipfuura ndiripa pebridge ndichifamba kuti imire pabridge haibvumiri kuvanhu wamafaini kuti isvike pamhiri pacho patonowaclear vari asina mapepa driver aipwa mafaini ndobva ndakata foni ndatanga se kumhanya kundoita chi zvebasa ndobva ndavarairwa kubva ipapo ndinga ndakazopedza basa kana kuma 8 manheru ndatokanga ndoita se zvokukonde nokuita se nekutarisa after 3 days ifone 1 iline ikoni inhamba imwe chete yawaitry one chete ndinayo yokongofunga kuti dzimwe dzese ndaidzizwa pakologo vese iyo ndoda kuti ute riko kuti ndeyani dzimwe dzese ndaidziziva chandaigara nchidzifona dzadzizemadrivers nechii but iyi manje yange ndakapedza kuifonera kudhara last year ndo yanga iri yaBarbara yes kuti uyeuko kuti ndeyabarbara una ndasina mbozoyeuka just ndasingaifoni wasaura zvakanaka iwe unowanzogara Burundi so pane pambozanangura murume uyo achiti akatomboona machats epawhatsapp kuti pamaitaura naBarbara wanga usingazivi kuti ndiye Barbara aiwa ipapo inyaya yekunyepa ndogona kupa umbouri hwanhasi yo yako machats ako unawo here inini handina just Barbara kauti yako handina kubvira ndamutara nepaapo handitomboziva achimbo ari paapo asi uyu ane mameseji imwe andakatumira musuno wechipiri achipretenda senge Barbara achiti kuno kuri kubhora chipiri chinochi which means ndo mameseji anoti akatora ndo ndazoenda kwa same line here riri rakatosiyana rutobudisa chemhere chichi ndo ndatofona back ndikati meseji haina kurasika here musi wechipiri chatabva ichi kanzi aiwa handikasti naita sei aina ndikanechi yaitamba nefoni yangu nesuwa pamwe sezvo iwewe wakanga usingazive nhamba dzawaifonera idzi pari zvino unokwanisa here kurimemba kana nemusoro ukatichedzera nhamba sacho dzabarbara handiziva nemusoro imomo dziri mandii dzienzeretu ndibatidza ko imimi ndanza kuti tsanangura ndafanira kupa makuita anga achiratidza kuti nyaya yenyu pane pamwe pamira ndikopesa hangu ndikumbira kusanangura then pavari kutaura ipapo pekuti takaita 100 times iri line handifi ndakadziva kunze ndatopinda mudarese izvozvo pekuti ndingadzime foni zvachose rendoline randoshandisa for business kana kuti ndakanzi ndakava blacklist aka vangati vakatira nedzimwe nhamba chino dzimwe nhamba dziri kupinda randa dziri kupinda koita kuti ndikadzime business line rangu zvachose nekuti izvo
line raifona bamukuru kwati mukoma wako line rawe here ikati line rababa raifona dzaifona dzakatry pa 100 times handisizi manje kuti ndetsipi kana kwakudzi yaioneka hapana chaioneka dzebira zira noni number here hapana chaitombokuta nemamist calls aiwa ndanzwa kautsanangura kuti wewe pane paifoniwa usingazivi kuti ndi ai ati wewe iwe busy nebasa andinati uchiti alo musinganzwanani ndindakatofona ndakutora ndite receive number kuti ndedzani ndindakatofona kwete kuti ndakafonera but uku waiziva here kuti dzakasevwa unzi hameno handisiva jazi handisina bvera wane zita nyowani kubva wakudzi hameno jazi handabvera tasangana navo jazi pandikaona nhamba ivanga ari kuno kumusha indiri kwachidanza asi wazvisa here kuti mudzimai wavo ari kunzi ane kakupupura kakazoita achikonfesa murume wake achiti shuwa ndakadanana nani navo bamuninwa ndibamukuru asi hatina kuzoita iri bonde navo ndinambovera ndasvika pachinani ichocho mungave here neevidence imwe chete inobatika pari zvinhu zvisinzi ndambonza uchitaura zvemaudhiyo mukataura zvakawanda wanda chinobatika ini chinobatika hapana because pandakatozouya kuno kuna mama foni yanga yadiwa yabvisiwa zvese zvandaiva nemubato hwangu wandaiva nawo pandakaenda kuikoneti tichiti uhu ndo wandinawo asi ndikuda umwe museri patarisiro yenyu sezvimauya kuno kudari hamuna chinobatika dare rinoringagutsika nesei kuti nyaya yamurikupomera murume wandecho aiwa no ini ndakauya kuna mambo kuna changamire nchiti iri line ngatinovhura iri tiwane information kuvhurisa line reyo yes imimi maizvikona here zveunovhurisa line aiwa ini ndasingatozivi pandakaenda kuikoneti ndopandakatopiwa channel kuti ita so imimi sezvomurimi murume wabhabhura mukapiwa mukana wekuti muye nabhabhura azopa umbo womudare rino munokwanisa here kuya nabhabhura ndiye munhu ane nyaya yese iri tachitomuda but I don't know kuti ndakatoenda kuna officer imi makanga makaroora here wana atezvara zvokuti mukaenda wana atezvara mukataura navo vanogona kuti vakupei mukana wekuti bhabhura aperekedzwe kuya nemi kuno kudari nyaya zodzika zvisei apa tinauramba ndakapomoka kamunhu muchateerera mudzimai wenyu aiwa iye ari toda kudzoka but akati tangai mataurirana anaye litimomundi mutaure naye kuti chii chawaita pafoni pangu amuchiona here kuti bhabhura ari kuzama kuda kunzvenga bcause akakuti taurirai nalikmo ini musina evidence saizvozvizvi iye ari iye evidence iye ndiye umboo unoita kuti likmo akwanise upowa musvanika inini evidence yandanchida yandakabva nayo kukaro yandaida ndekuvhurisa line kana mambo ati changamiro vati haikwanisike anenge akahwina zvake nyaya yake but anenge atogadzira chandiri kuona apa nhengi kasteni chekuti yekutanga wakakasira kuita hasha hawaifanira kupwaza foni aiyoka changaira kumadziro hanzoti foni yerudzi ifoni yakadai here kana kuti ifoni yakadai matachi ese changamire idzi ndedzekutanga kadzandairoera pano iyi ndo yandisati ndaroera ndakazoti abheta ndipedzere shungurumo kuramba ndichiroera mafoni kusvipa kuramba uchingosvipa hakupedzi wema wacho uripo asiona kakasi chachokuita ukabata maaudio ukabata maaudio ukabata information chaichaiyo kuti nhasi izvozvika ungadai uine nyaya auone here kuti ndopaungadai wakapedza aiwa kakomba naivasi inini ndaitova nazvo zvinhu but yakapiwa kafoni inobva zvinhu zvabvisiwa nyanzwa iwo uchiti mukadzi wangu ada kutodzoka mukadzi wangu atotiti endai munotaurirana nauyu tekimo kana mukadzi wenyu aida kudzoka ende achikuudzai kuti endai munotaurirana neuyu ita kuti mutaurirane ko zviri mufoni anga chazvibvisirei sinzi mambopupura kuti kwamuri akatombokudzai chokwadi chokuti shuwa ndakadaya naye but handina kuzoita bonde na saka chaakazobvisira zviri mufoni changa chachi kuuraya evidence kuuraya proof orit ngatiti ari kuda kudzoka ake chingatadzisa kuti mutaure naye auye kuzopa uchapupu padare ugara pakatapupa uchapu chingavichi izvozvo tata tonzitisabude pamedia hatoodi kubuda apa ako anenge azvipabhulisha asi kutoda orit tomboti imi muri kuti ari kuda kudzoka muri kukurukura naye papi paari kuda kudzoka pafoni yaakaba here pafoni yaakatora muri kutaura mese saka muri kuziva kwaari ndinotoziva kwaari nhamba dzamuri kuda kuvhurisa ndedzivi taida kuvhurisa nhamba dzaakatoenda nadzo idzodzo aifakuya nadzo saka munodzivhurisa sedzichishanda ayo katiti line indakaudzoka ino kuti mungoya neline then totora information from line tipo nhamba dzakitora 077 kana iye anodziziva 0788 955
357 35 7. ndo namba yona uyo haana kuramba kuti namba idzi angu naasina idzi anga achitoti handite foni yangu on ndiburitse namba dzaisimbofona yako inonzi link more. Yes, link more, LINKMORE. Link more Sami. SAMMY. SAMMY. Saka link more yakona ku ekukisha. Ndiyo kadete cause ngabuda number sizo. Ningongotadza kuti kutaura but otherwise number ndo dzaindipa kana ndidzo 88 955 357. ndo dzauda kuziva kuti ndedzani ndo dzaenda tsvakada sandizikumbiridzana saka hauna kuzomboziva kuti ndedzani ndakazoziva manje kuchikuzi ndaita se ndazofundira na Mr. Mabwate Mashow kuti iwe pa 3 days akafura uni koya wakaita yakadai ndikati ehe ndikurangarira zvikanzi ningi mundiye zvoti munguva dzacho inini ndakatobva ndatovarairwa nepressure yebasa sezvo iwewo usingaziva kuti foni iyi ndeyani unogona here kukumbira mukomo wako regerero nenhamba dzakapinda mufoni mako idzi womukumbira regerero chekutanga. Chepiri wodhilita nhamba idzi kuti inini handisinei nechekuita naamai guru kana kutaura navo kana kuita sei. Zvinogoneka tobva taenderera mberi. Ita toni timbotangire ipapo. Sorry mukoma nenhamba dzimapindura dzakaita ndaipa mudziri kupindura kuti saka urwere hwemwana kuti wapapi unozoti chii chechipiri ndakuchidhirita nhamba dziya iwo ita zvekuti dzidziritwa kubva apa mukoma vadhiriti mukoma achidhirita inhamba dzadziritika chidzosera munyina namba idzi wakadzicheketa nguva yaibasa ndakatozakabva last year ndakatozokuti last year chindipa phone number yako iwewe. yang 0774 005 005 165 zvakanaka. Ndinogona kusanotora message kwauri kufungira pandoona kubata tsoro dzanga dziripo. Kana ndazobata tsoro yacho ichakusvedza, asi pari zvino ndiri kuti nini nina wakakukumbira regerero une matsananguro wanga wachida kuita kwaari nina wakosho nokuti ndizvo aiwa chanopamusoro chanami muningina but vaningina vakawanda sei vamwe vachitaura neni zvakanaka. ndoda kuti utaure naye nina wako bamini sei vamwe vako vachitaura nepachena iwo unouya wakawanda aiwa unoziva kuti ana munetsika foni dzavo vanotaura maiguru vako varipo apa chinzvanana but iwona sense takudhilita takambokubvisa kandofunga makataurana munango phone book kuti iwe uyu hatisi kumuda likimo phone book but ndakazoshamisika wakazoti wakadziwana through shop akarwara baya but hey next time kwambo yacho mafana zvo unoziva zvinhu zvika different faces and bodies but engine same. wapedza une choda kupindura here kuna mukoma wako sezvo kukurukura kwakukurukura kwokuumba kukama kuti mangwana unomhurisa mukoma kana kuvafonera hauchafonera maiguru wavanza zvavataura mashoko makukutu hanzi different chi faces and bodies asi same engine iwe wakaroora ke taura nomukomo wako sekuregerera kwamaita akuregerera ndomwana ndaita kauti wangotorawo mashoko semukoma aiwa panzwika chinge chachakatibatanidza vana vakasiyana namaiguru vanga vauya kuchipatara mumwe chete wacho saka I think vana chizinge vachizoya next time havazosvikiri kwanga vanokonda kunenge kuri singazovhiringidza dzimba dzevamwe kana maregererana dambudziko riri kuwana mungatadzire kuchengeta vana mese shamwari musoro yechifi
iwe uri kurama mukoma wako angauya newe angari kiliyo kamukoma wako ino wakambona nichoyaumba wako ere ndopachimatanga ndikaondera nhamba ipapo ndanzwisisa kuti maiguru ava imimi Barbara kune uyu ndi maiguru anditi ndoda kuti mukoma wa Barbara ndiye angakabereka nemukoma wako then kune vana ndo zvamachida kuudza kukujoinidza kuti munge muchitaura mese iwo une pamwe vana vemukoma wake ushu kureva kuti nhasi vana vemukoma wako vanoti amai ndiani ndi Barbara mukadzi wani iwe wazoda hako kunzvengawo pamwe pawazotadzira mukoma wako pandazoona pekuti wabva wati iwo nhamba idza kutozizivi pati ndimaiguru ndo amai vevana vawinawo kumba ipapo wabva wada kuti wakuedza kunyepera udare kuti wange nhamba wanga usikadzizive nemusoro iwo chidi yako akuitira asingadzizivi asi nyaya kuti kufona kwacho kuti pane kapedzera kufona kana kufonerwa nadzoka it was last year vakarwara mwana ndingati kutanga kwegore. To add more, I got a benefit doubt with you. Why? You from last year, numbers of my interest kusichivita kusvika nhasi. Why? Dzakangofana kuti inini manhamba pane vangu vana nematractor chai andotora nawo andisidelete nawo chanzozva kuti inogona kakukoshera mberi dzaikufonera iwo dzakakufonera mukatadza kunzwanana nemunhu wacho. Why don't you follow up in time? Wakanzwa kuti ndiani munhu wandafonera ndikatadza kunzwanana naye. Inzwa iwe mukomera wani ipapo kuti ndakazviviri ndikupakumira ndakavhiringidzika kuti ndizvandaimhanya kuti basa ndakazokata ndagumhanya ibonzwa akaiwe iwe uri kuedza kuda kunzvenga kuti nhamba idzi ndakasvika last year pakarwara mwana iri kuti haisi dambudziko kunge une nhamba dzeamai vevana vako zvokuda kunzvenga panapa kuti wange nhamba idzi ukazora gore rakapera paseri hazvishande bhozi iwe une vana panoti amai kune mudzimai uyu kuda kuti nhamba idzi waifanira kuitofona kaiwewe iwe vachifona chikuvhunza kuti vana vari sei bhozi ndo amai varipo kwete vana havasisiri kuno vantu vachi namai vadiki vakazoroorwa namukoma saka iwa zinonidi undirambe jimudza vana vari vakuna stepmother asi kana varwara munodiwa izvozvo saka urama ndizvozvo saka mukoma imimi tanzwa uyo munina wenyu achikumbira regerero asi mamupawo mashoko echenjedzo hatizivi kuti mimi mungaburitse kuti kudii mudare rino kuti mamuregerera nemwoyo wese here dare riendere mberi. Inini kuti ndimuregerere mufana wayo ndasingazive zvangu kuti ndiye ari kuitisa bongozozo kusvikira ndazosecha kuecocash ende ndisingazivi kuti ndiye aipa kuti ndipwanye mafoni mumba saka naiwe mufana une mukana ero kundiripa mafoni angu because yewe ndiwaini kana kuti aiwa musati akakuini ndiri kutaura nemunhu wangu kana asingakwanisi anoti akwanisi anditi kozi ini chikonzero ndichochi chaitisa kuti taureni munhu asi pamagariro enyu kubva muchigara kare kune rimwe dambudziko here rawakambosangana naro rawakaitirwa namukoma mune rimwe dambudziko handina kunze kwerori remafoni saka iwo ungati ava vangakuvengerei kuda kupomera mhosva yakashata zvakadaro ndikumbira kuvabvunza mukoma wangu pamwe maybe ndatini kufunga kwako iwo vanganyanya kuvengerei kuti vakupomere mhosva yakadaro saziva hangu ine ndanzwisa kuti iwe uri kugara kuchirundo imi murigara upi ndogara kuno imi mungo izhinji noimi kuchirundo kuchirundo indava vada kufungira iwe unonya kugara kubasa kuchirunduko wachedza kufungira varume vari munomu mudhuze ndochirundo kuno vasikana hope mazambieni amwe masomalia anosvika nepaya asika masithrough vamwe kiki sei vada kufungira iwewe chete unogara kurekuda ipapo ndopari kukusira kandisanura ndichiti vakuedza kugasa nyaya yekuti ini ndiri kubvuma kuti ndakafona musi wa29 July gore rineri makuseni chidaidzwa chiri kunandikira saka kuti mamissed calls ese avaitikaka aizvo handizvizivi kutaura pamberi pamwari saka ungataure kuti iwo munhu akangofonerwa nemunhu bcause mafoni anogona kurasikana akangofona chete kufona achitaura nemunhu pasina zvaataura zvakashata munhu angabva atotaura asi wakuona here kuti iwo maiguru wako futi vanenge vakusvitsawo panguva yakaoma iwewe ikuda kupinza munyaya sei nhamba dzako iwewe dzawataura pano dzabva dzaburiswa ziri kunzi ameno asi kuti maiguru wako ava amai vevana vemukoma wako ava vanenge vauda kukupinzwa pakaipa vabva vasevha kuti ameno zvino zvashungurudzwawo murume uyezve uri kwanzwisa here kuti pashure pekunge pachitaurwa nyaya yaameno ndoyaita kuti amaiguru vako vazopomoka zvinoti zvinogona kupa umbo hwokuti nyaya iwewe naamaiguru munogona kunge muine nyaya asi ramangwana
ramangwana iwo unogona kuzopapindura here kana pazoretrievwa angave mameseji kana kuti mai guru vazokuda kudzoka kumurume wavo nyaya yazodzoka mudare vachipa umbowo unogona kuzobuda iwe nhasi uchiramba saizvi. Ndomira ndiri pachokwadi. Zvakanaka. Panogona kunge pana mumwe amene kuziva nokuti uyo akazonge akararo akanzwa achinzi Lavi foni yazodai saka togona kungoramba tichifunga kuti ndiwe but pano mumwe amene pamusoro changamiro ko namba dzinoita vanhu vaverere dzekuikoneti inogona kuita inodivert inodivert saka tikutaura kuti hamene agona kunge asiri uyu asi zvisinei isusu tira kuti tienderere mberi mune vana vamaiguru vako iwewe vanofanira kuchengetwa nemukadzi wako uzizive apa panokuiva maiguru vako vari kuharara ndizvo mukadzi womukoma wako ari aiwa munyowani wacho mukadzi ane vana mukoma wabhabhura ari kupi handiri kuzviona saka vana vari kuziva kuti amai ndiani ndibhabhura ndo amai veropa chaivo chaivo uyu mukadzi azoroorwa nomukoma wako waari kuti bankuru iko zvinezvi mukadzi atouyawo mumusha apiwa vana vasiri vani vake zviri kwaari kuvachengeta kana kusavachengeta pakupedzisira vana ivava vangona kuzopedzisira vakuna bhabhura unoziva here zviro pamusoro yechangamiro inini handingambovengi likmo vakawanda kandina kuziva kuti kuna munetsi mageni ndanga ndichiri kutaura zvaku ndina mbokupekana kutaura saka indru kuti pazvose zvaitika izvozvozvo vana kana vakauya kumba kwako chengeta nondo kuna mai vana likmo vakauya kumba kwako chengeta nokuti uri muringina wani wababa ehe uyu akaenda nokuda kwaMwari akatoenda. Chepiri ndoda kuti mumba mako dai anga ari papa taimuudza iye kusevha nemazita inokonzeresa BP unoita BP 1 2 tinokuviga uchiri mupenyu nei yamheni aina kunaka. Apa ndakutaurira varume vese vari kuitirwa izvo zvizvi. Mumwe mukadzi ari kunzi akasevha zita rokuti chii uyo wakazotaura chimbisi Gakanje. Angakaseva kuti Gakanje. Pane rimwe zita raanga akasevha. Amai vemurume vanga vakasevha zita rekutaurisa marinjate here. Ehe. Vatraya foni yemuroora yemwana wavo ndobva yaramba kuita. Kwavakasevhiwa unzi marinjata uko ndobva yaita anga ari pafoni murume anova mwana wani wavo anova mwana wavo amai avo. Amai vari kuti ndini mwana ari kuona zita rakanyorwa handina kumumirira musha ndokuti kaningodaira ndokudaira ndini amai vako ndoda kukuudzai kuti mombe kuno kumusha yaita sei yafa ndoita sei amai ndini here ndini wandikanganira mwana wangu ndosaka ndazofona pafoni yani yemuroora yako iri kuramba. Muroora auya akubvunzwa nemurume wake akandandama akakakama papaye ndobva azobvuma. Saka amai vangu ini ndoanopa zita rakadai vako ndinovaremekedza. Munhu akarambwa akaenda zvinorambisa izvi. Handizive kuti mafoni mumwe anonyora zita rekuti ekokeshi ekokeshi afona ekokeshi ari kutanzi I miss you so much. Ekokeshi ndingaitira I miss you ekokeshi. Murume ndiye ari kuona kuti ambuya pane ekokeshi yafona iyi. Uyu mukadzi ari kudza murume wake murume ndiye akasevha pane ekokeshi iri kufona yaisa message yanzi I miss you so much. Anzi ya maekokeshi anowanzota kuita miss maningi. Kungonyora zita kwakangonaka mese muchiwirirana pamafoni. Ndaitira kuti ndingokuudza izvi kuti BP yako idzikire. Hasha dzawakashandisa mwanangu
dzokupwanya foni kumadziro. Ndakukumbira kuti iyo inogona ndakuitora kudomestic violence, kuGBV, gender based violence. Ndikuda kuti kubva iko zvino imboedza kuzvikontrola kuti ude mukadzi wako. Wongo wakashandisa simba uchikanda foni kumadziro, angadai ari munhu wakarovei. Kwandiri ndakuti wakarova munhu, nokuti simba rawakaisa wakati regai ndipedzere simba rangupi kufoni, but wadestroy evidence, wadestroya mari yako, wadestroya foni. Kechipiri wakaita zvimwe chete izvozvo. Saka kurova mukadzi handi chinhu chakanaka. Varume matare, kana maona kuti haazi kugona kuti muwasorove zvakanaka, tora sadombo wako, tora ana tete, kana kuenda kwaSabhuku, kana kuya kwamambo. Mazitete yenyu ese tokubetserai. Then Nkomalingmo, nokuda kwokuti zvinhu zvazokonzeresa pamba, zvinhu zvidiki-diki, ndozvada kuti tichigadzirisa, ndozvakamati ndikukumbira regerero mukoma akakutaurira kuti mainjini akaita sei, anzi akafanana mainjini emota machasi, chinosiyana different bodies. Saka nokuda kweizvozvo unofanira kuti imba yemukoma wako igadzikane. Ndombokurova nekashamo kadiki-diki. Tadhirita foni, hatichada kuzonzwa zvekare kuti uri kufonana nani namaiguru ava, mukoma asipo. Chaungatoita iwe kufonera mukoma isai foni paloud, nditaure nani namaiguru nezvevana. Wazvibata? Iri paloud. Iwe uchirekodha, iwe kana uchirekodha varekodha vari vese. Kana mukoma vati maiguru vako havapo, wotomira kutaura, kuti utaura namukoma wovaudza zvoda kuti vana iwe uzofona. Ndo conversation ndauda kuti muchiita. Saka nokuda kwaizvozvo kusagadzikana kwemba, kubvisa mudzimai womukoma pamba, nokuda kwezvinhu izvi kuti zvinzwisisike, ndangokuti zvangu iwewe chiuya kwamambo nembudzi 2 kana kuti $50, togadzikana imba yemukoma wako. Zvinhu zvangu zvondiitira zvakanaka, mufambidzana nokuda kwevana vakasiyiwa nemushakapo. Azvinzwisisa? Asi dai wakadya bota, taikuona, taizviona. Saka bota remuridzi ndikuona kuti rakachengeteka. Benefit yangu yekudhauti ndeyekuti phone number yewakaitora uchiti uda kurapisa vana vemukoma, ndobva wazokanganwa kuti ndeyani. Pawakazofonera mumwe wako ndokuita BP yakati iri kumbofona iyi ndeyani, zvokuti dai makadairana ipapo pamwe zvaiita nani kuti ndini mukoma. So yari kuti iri kunzi yakanzi halo ameno network kuti inonetsere muchirundu nekwavari. Saka iyo tairaba, taifudza, ndoda kuti muchiwirirana nokuda kwevana. Kukasira kubvisa mari iyi $50 kudare kuno, topa mukoma wako, mofaranuka. Iwe unotora mhuri yako kuziya kwairi, handichada kunzwa kuti uri kurova mhuri, handichada kuzvinzwa izvozvo. Wonogarisa ukama wako nanatezvara vako, chiva mukwasha akanaka kubva iko zvino. Inwa hako doro rako, but imwa uchitatindiki. Usanwire munhu doro kuda kumurova nhasi, unoita BP, unofenda, unofa neshanje. Pane shanje dzinouraya. Wanzwise mwanangu? Saka ndapedza nemi chisumuka izveni.